Chokwadi kana ndichifamba kudai so ndachingobudisa dhodho chete prophet. Muri murwere imi. Ndatambura baba. Asi izvozvi chamuri kunyanya kutya kuti pamwe ndogona kutorwawo neurwere uyu. Chokwadi baba. Nokuti history iri kutaura kuti kuna tete vakamboinge vachidonha vachirwara ndokubva vafa. Ichokwadi ndakutotyawo. Kana baba venyu vakafa vadamburwa gumbo. Ichokwadi prophet. Saka muri kutya kuti pamwe zvinouya pamuri. Eh ndatotya nekuti pandakamira pa ndosaka ndakapfeka izvi. Kotama mukomana kotama. Zvakabatwa nechiveve. Hazvisi kugona kana kumira ipapapa. Ah. Eh izvi pandototambura. Hazvisi kuita. Hazvisi kuita baba kana kubata kudai so ndonzwa kuti handisi kugona kana Kufila kudai so ndinototsva nemoto ndakamira. Regai tikugadzirire zvipere. Ichokwadi baba. Nezita raJesu. Ichokwadi. Zvino imi ndakakutarisai kudai ndaoneswa ini paine nyama dzamakadyiswa senyama idzi dzakashata. Zvakaitika manheru makarara. Ndokupuruvhirai. Munozviziva here kuti upenyu hwenyu imimi Chero mukadya chikafu chakanaka sei, kana yanguva yekuzvibatsira munongochaya. Ichokwadi baba, ndine madhezi kana kutora 7 days ndichingobuditsa chete. Muchingochaya chete. Ichokwadi kana ndichifamba kudai so ndachingobudisa dhodho chete. Prophet, ndongokaruka pendi razara. Kana ndichienda kubasa ndongokaruka pendi razara kwesoko. Ndotanga nekumbopinda mubathroom kumbozvigeza. Nekuti mudumbu mune musinomira zvakanaka. Ndozvandiri kutaura izvi hazvisekese izvi because kurwara. Ah, chokwadi. Saka ndoda kukubatsirai nekuti ndii ndazviona. Chokwadi. Nyasha dziwanzwe. Ndotenda prophet. Izvozvi zvi ndiri kuona murume wenyu imi haachafara nemi ari kutanga akukusema imi. Ichokwadi handisi kuona kufara kwake neni akanditarisa kuda anonga ari kuona tsvina yembwa. Anondisiya mumba achienda oya na 10 yabuda na 6 makuseni. Ane magirlfriends amunoziva here? Ichokwadi ane magirlfriend andatoziva kuti iwe unoda nemurume wangu newewe. Kukuwadzana ikoko. Kumukuwadzana imomo mumwe wacho anogara mu 3 mumwe wacho anogara ku 6 asi ndakaita na face to face naye saizvozvi izvi. Tarisai kunoko eh. Vakandudza kuti zvoni Murume murume wemunhu wese ini ndikati hongu imi hamuna mhosva asi ndakufesana nemurume wangu. Murume wangu akandipindura kuti ndinovada bvunza kuti ndiri kukusiirei asi ndakashaya answer. Alright, regai ndikugadzirire. Anonzi Rutendo ndiani? Rutendo mwana wangu ndiyo ndakatanga kuzvara. Nemumwe murume? Nemumwe murume kwandandakamboroorwa. Ko sei ndambofunga kuti makisi dondoro aya chii handisi kuziva anonzi Rutendo ani? Rutendo Dondoro. Yes baba. Now, listen to me mama. Tinoda kuti Mwari agadzirise nyaya dzenyu imimi musunungurwe nezita raJesu. Amen. Amen. Hatikubvumidzei kuti mubve pano mudzokere makadaro. Amen baba. Asi ndinoda ndafarira chinhu chimwe chete. Amen. Courage yaminayo. Amen baba. Vakawanda vanhu vasina courage yakadaro. Amen. Hayi ndotofunga kuti pamwe hatingazoshaya courage. So anonzi courage ndiani? Amen. Anonzi courage ndiani? Courage mwana wangu last born yangu. Ari kuenda kucreche here courage? Ai ndatoneta inini baba inini. Ndokunonzi kunhonga tsono ikoko mama. Anoenda kucreche. Aenda kucreche. Inzwa nyaya iri pana pana courage. Yes baba. Ndatora yatinotiyo a prophetic scan. Ndiri kuoneswa moyo wake usiri kupomba zvakanaka. Yes baba, nekuti anoti akafamba anoneta, afambise vamwe vana anobva aneta zvamataura. Zuva ranhasi izuva rekuti mubve pano muine dzikinuro yenyu, ndizvo zvataura Jehovha. Wese ari pano, nyaya dzako ngadzinake nezita raJesu. Ndoda kuti mugoneswe nezita raJesu. It's time to get your deliverance mama. Yes prophet. Yakwana nguva yekuwana deliverance yenyu. Ndakonetswa kuti mwana uyu ndichazomubata zvere kusvika 30 years akomana ndanetsekana naye courage uyu. Ayo courage anopora mama. Amen. Yes, Zvinoita papa. zvakanaka. Ndoda kukugadzirira ndine nyaya nhatu. Yes papa. Tikuda kugadzirisa vasikadzi vakakupindurai Rafael. Yes papa. Imimi ndimi manzi muridzi wepo. Yes papa. Ipapo pamba ipapo ndopenyu. Yes papa. Kana paine ane marriage isina kumira zvakanaka ndati uchafirapo nezita raJesu. Tiri kuita munamato unonzi firapo. Yes papa. Achakudai zvenyu. I receive. Ndichipedza kuita munamato nemi muri kuita ka sweet 16 mama imi. Yes papa. I receive. Aiwa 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 aiwa. I receive. Nyaya dzenyu dzichinaka. Amen. Muchatanga kunzwa vakuita zvavasingasiita. I receive munhu waMwari. Mama togeza here nhasi I tigeze receive tese. munhu waMwari. Mama togeza here nhasi tigeze tese. Ndakareceive. Ah, Jehovha vachengete nezita raJesu. Zvanaka. Amen. Endai munogara pasi. Mama vafara. Ridza mururu.